Mai vainditi mwanangu we, mwanangu we, mwanangu. Kana wapinda wasvika Nyabhira enda grill shake izime. Aiwa tingazorebese nyaya yacho. Yo, chimboti Ndunge mwana wese pa grill shake. Sangati patike grill shake iri papi. Apo Chinoi Road right before the toll gate. So mafara utanga uvana 4 kusvika mangwana makuseni. So make a link, make a date with us pa grill shake pa open space. Kanyaya yake kari kunakidzira kuti inenge iri free entry yamana. Hapana kana kumbobhadhariswa. You understand? And it's full bar and catering. 13 October. Ndichange ndiripo nchiti munompire iko doro. Maiwe munompire iko wawa. Una atakwa. Saka mwana wese pa grill shake and liquor park. Boom! Kasaka uyai kupa enjoy grill shake tichigocha nyama. Alright, amitelo ziita kunda Isaka. Oyo,